vakomana vechildren of Zimbabwe War Veteran Association vaya vachishoka vanhu vachitaura mashoko aiwa ekujamuka, vachitaura mashoko ekuresista our own first lady. Tinomuudza kuti nyika yose kuti aiwa the first lady ndimai Auxillia Mnangagwa, and kana vachinge vakola up for a meeting, kana vachinge vakola up for a rally, kana kuti for an outdoor activity, aiwa everyone must comply, whether kuti uri webato ripi kana ripi. Sana mina mashoko anobuda pana vationa vakomana aiwa vachiuya vachitaura mashoko aiwa ashamisa vanhu kuti vasubscribe like or turn the bell icon. Tipinda paende kozwa vanoposta this invitation yamuri kuona iyi yakanzi attendants Harare province are all invited to a very important program this day 31 October 2024. Strictly no regalia. Ndo mashoko anoposta papaiswa picture the first lady Amai Auxillia Mnangagwa. Tochipinda paende kozwa manje vane vanyora mashoko ashamisa vanhu, vanyora vachiti musaenda haadzikami akaita sei, zvinotipei zvimarali zvake, magetsi akona, pei hadzikwani, nhamo yatoonesa chitsvuku. Tinoona kuti vanoyataura mashoko ekukriticiza aiwa the first lady Amai Auxillia Mnangagwa nemashoko aiwa mamwe anyatsa kuona kuti aiwa vakomana vakanga vakajamuka, mamwe asina kuti titaure pana, but the main idea taura panapa ndemashoko ari very shocking. Vanhu vachiona kuti aiwa Amai Auxillia Mnangagwa vanoresistiwa izi rally, kunyange zvavo vanga vachiti aiwa kunyange zvenyu musikaini maregalia uye muatende. Mashoko aripinda panapa tiona achibuda mukozwa yenda toziva kuti vakomana vemawar veterans vatikuona vari kujamuka the first lady. Kuti dzemafunguro enyu munotodi pamusoro pemashoko avo avarike vachitaura mashoko avo vachiti aiwa vanhu don't go there, vanhu don't attend. Todze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Mina comment section medu, so subscribe or like, so turn on the bell icon.